Vanhu votyira aiwa Miss Pamela Tremont wamuziva kuti aiwa she's the US ambassador to Zimbabwe. Anouya taura mashoko aona achitokonya the government yenyika yeZimbabwe, aona achitokonya the regime. Atoona kuti aiwa vanhu vaziva kuti ichokwadi, but mashoko aya auya akanyatsa kupublicize achibuda achitaura vanhu anyazoziva kuti aiwa apa paanokwanisa kuatakiwa zvake. Sanamira mashoko anobuda nyoko panapa dot wa subscribe wa like turn on the bell icon. Timina panapa muchange radio vanoburitsa aiwa yechat awa nazenzele ndevele aiwa interview yavevanayo yatikuona kuti aiwa Pamela Tremont anobuda taura mashoko ekuti every country is open for business. The United States ambassador to Zimbabwe tells Mnangagwa to revive regulatory certainty, tax certainty, address the current situation, anti-corruption fight, and strengthen institutions so that there is unbiased rule of law in order to attract investment. Mana tikuona kuti aiwa this US ambassador arikuona kuti aiwa chinhu chirikunyaso kuhinda aiwa progress kana success munyika yeZimbabwe inhau yecorruption, inhau yekuti aiwa leadership yemunyika yeZimbabwe haisi kukwanisa kuadressa all these issues. Vachitaura mashoko echiti aiwa investment vanhu vangamboya vachiinvesta mukandri inenge isingakwanisi kuadressa these issues, nhau dzecorruption, kuadressa the current situation, the tax certainty, aiwa nekustrengthena ma-institutions kuti aiwa wasupport the rule of law. Ndomashoko ari kuda taurwa panapa aiwa the US ambassador nokuda kwokuti aiwa ngosvika kwakaita hana nguva yakareba ava the US ambassador to Zimbabwe. Asi anotoona kuti aiwa munyika yeZimbabwe people are grappling, vanotoona munyika yeZimbabwe corruption yakawandisa, hapana development inoitika kana all these issues dzaadressiwa. Chimbotidza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ake. Atoona kuti aiwa people are agreeing with ye, vanyatsa kuona kuti aiwa ndiwo kwachako kwatofanira kunanga. Bvina comment section medu mutidze mafungiro enyu, so subscribe or like and turn on the